Jesi parusa. Besas. Do yana wuye yana Tracy da na isho wela ne na Tracy mpanza Ana chiko. na tugomba uri bora gomba we uye ndofunga ndio nyaya yakanotestify wana ichiparudza ya Tracy nemhuri yake Chikomba na Tiriwepi. Boundaries yakanetsa Tracy akanzi akaenda kunopinda kulendi yaChikomba naTiriwepi. Saka tete wakamboendako akatarisa ilimo munofanira kunge muine mainvestigation amakaita. Saka handifungi kuti ndine zvakanyanya stereki ini nitori kwamuri natete kuti mutaurire vanhu vari panapa kuti zvinhu zvacho zvinofanira kufamba sei, because first hand yese munayo yekuti zvinhu zvakamira sei seiko. Right, tete ishe mupanza nyaya yaChikomba na Tracy maisiri vamwe vanhu varipo vachitaura kuti aiva handizvo vatora nzvimbo yaChikomba. Ndizvo nyaya yakatorwa yaTrevor Tiriwepi. Ndakasvikawo ndikazoona. Okay. Right. Munyeba. Maisiriro Vestas Chikomba nani Tiriwepi. Kuti makatora nzvimbo imwe yaTiriwepi naChikomba. Ini Tracy Mparutsa. Kuziva kwandinoita handina kutora nzvimbo yaChikomba naTiriwepi ngekuti apo ndakarohwa ini sekuru wakandotipa mugano wekuti tinoguma takadarira. Mugano iwoyo wanga wakagadzirwa ndimare wangepo anga ari sabhuku 1999. Asi ndipo wakwabva zvino izvi kuti takatorerwa nzvimbo. Tiriwepi ari ngeruseri, uyu wanaChikomba wari ngeparwedzi, isisu tiri ngemudzasi tichipota takadaro. Ndio makamira manga muri mwana mbuya wedu nasekuru wachirima. Zvino icho ndakuzwa kwazi wakatitorera. Hatina munda munhu wendakatora. Ndaigara kumachinda ndichidzika korima. Alright. Saka murushi wese waChikomba hamuna kutora? Handina. Wa Tiriwepi hamuna kutora. Muruti pese ndepenyu. Nzvimbo iyo takaguma iyoyo makaiswa mugano ndi mare wangepo 1999. Asi kana makagara imi pamunogara imi nepanogara Chikomba nepanogara Tiriwepi zvakambomira sei? Kugara uko takaita ndoko kuti Tiriwepi baba wacho achiripo, takafamba naye mugano na mare wangu. Tiriwepi waibva kuendi uko akagwera vanhu vanokwana 3 nzvimbo yake. Akagwera misha mitatu baba wacho achimupei. Uku kubhaundari kuti makasvika kubhaundari uko ndo mugano watakapiwa wakaiswa ndishadhi mare wangepo. Hatina kumbosunduka kubva ipopo kasi. Shadhi mare wangepo wacho wakasofa
2001 wakafa 2001 Chigomba. takafamba tese nechigomba Chigomba. Ngasunge chigomba. Right. Kamuti makatorerwa ipi ndepapa? Takatorerwa mubanda umu. Iwo wavo munda yokwamparudza uri pasi mubani. Yapo kwakutora munda wangu newatiri wedu. No zvinasi wakutanga kuramba akati munda ngewedu. Kupiwa munda ndisabhuku. Munda wedu isisu. Kwakwenda piwa ndagurirwa mugano nasabhuku. Sabhuku ngogura munda wangu wedu. Sabhuku mari wangepo ungaenda kodungura munda watiri wepi na chigomba kuti imwe maturesi mugano chirima mukwese kuuya Iri kuti ini zvandoita manje. Ini ndinombofambawo nerusero kuti dzimwe nguva imi makaramba especially ndikaona kuti pamwe wamunyu munondinyepera hamusi mutaura chokwadi. Tichibva kumusoro neroad patotena road iyi machinda ari kumusoro aya tovaita road inokura kudai patinotena road dzinouya pamusha penyu apa patinopinda akapane musha wekutanga uyu kouya musha wechipiri kouya musha wechitatu uri pamusoro vanai maisiri vemukuseri tobva taita kunga kachikomo apa karukuya kunodzika pandakaona parukanya zvidhina zveoven pakagredwa neexcavator tobva ndabva padzasi pacho ndobva ndadzika ndobva ndaenda pane chibani chinodivhaidha kudai chisango chinodivhaidha pakati kudai kuseri kwechisango ichocho ndobva ndaona kune minda wakaiswa kuseri wakafenzwa ne1.8 meters net wire uri kuseri ndobva ndaya futi kusaidi rekuno pane mabhanana tichibva pane waya pane mabhanana ndobva ndakwira kamukachikomo kanapo anditi chikwira pakachikomo ipapo pane mabhanana arapo tati tunukei pakachikomo ipapo pane musha uri apa uyo ndewani musha ndowani ndowatipatiri ndo pane rodhi yakabva yagadzirwa ichinzi irodhi here handizoti ifayagadi here kana kuti irodhi iri kutienderera fenzi yacho kudai ibva yakouya kudzika kuzasuku pane tumabhabhu waizo ndipo saka land iri question ndeipi iri pachikomo ichi neiri pachikomo apo paseri pemusha apa pane kasango nepaseri pemusha apa pakachikomo kudzika ndio land iri question iri ndiyo because riri my question iri pekuti kuti titi musha urapo ndio wachigomba toita munda urapa hausi wachigomba toita munda uri panext pacho izvo zvinofanira kuti kutaura histori because kana paine musha paine munda panext pemusha you expect kuti musha iwowo munda uri panext papapo ndio chii ndio musha wawakabatana nechii now noti kuti ndikatarisa kudai ndikuona kuti chigomba kagara tiriwe pakagara maisiriro makagara chii uko ndizoka ndikuchepa izvo ndikuta kuti chitere apa wanzani tiriwe papo road pai pakati chigomba papi apa imi maisiriro muri kuseri kwani ndo pandoda explanation ipapa kuti zvakazoita sei kuti muti imimi munogara kuseri uko moya kuita munda uri pamba pani patiri wepi munogara futi kuseri uko moya kuita futi munda uri pani pachigomba ningasanangura ndinoda ine ndoda tsananguro iyo tsananguro iripo ngeyekuti munda iwoyo inini ndiri Tracy Parota munda iwoyo ini ndakawakira saidi rei maspesi ese arako yakutorwa ekuti imwe pakatemwa apa ngepaiswa waya apa dzakasiya dzaiswa ndi baba wanawo wasati wadini wakura baba vakavanongedzera kuti iwe uchazogara apa
iwe umwe wacho unogara pamberi pamhai apa, vamwe wacho ndio vari kumhiri uku. Dzakasiya wapiwa ndibaba, munda wababa wavo wawakapiwa ndisekuru wavo. Munda wababa wavo wakapiwa ndisekuru wavo, sekutaura kwamuri. Munda wababa wavo wawakapiwa ndisekuru wavo. Tapazwa munda wani wawakapiwa ndiani? Right. Asi my question hamuna kupindura. Mubvunzo wangu hamuna kupindura. Mubvunzo wangu ndewekuti ko Chigomba na Tiriwepi wakazouya sei mukati melendi yenyu? Ini ndiri kuti Tiriwepi pakaguma rodhi yakapota kudai yomuri kuti inonga breka nakudini iyoyo. Ndokwakuripo ndokumugana wedu Tiriwepi achienda uko Muparutsa achidzika ino. Tibva tapota takadaro Chigomba kumusoro, isisi tibva tapota takadaro tiri ngemudzasi. Ndimo tanga tiri kugara kuroorwa kwangu kwandakaita zvamuzara zvikuenderana nezvebackground. Uko ndakagara uko seri uko ispesi takasiyira wana. Izvo ndazvizwa nokuti muri space makasiyira wana. But my question kamuruza izvo zviri very simple. Ndiri kuti inini Masiriro andizvo tobva tati Chigomba, tobva taya kuti Masiriro, tobva tabira mhiri kwacho, handiti tobva tati Masiriro Tiriwepi, tobva tauya tobva tati Masiriro. This is the pattern yamundu tauri. Aiwa, ini ndakutaura ndakutaura. Ini ndakutaura zvandakaona. Bosi panzvimbo pandakasvika handikutaura hangu pandakasvika panzvimbo. After ndazwa yoyo wese handifambiri handiwanzofambira zvese zvema-inspections, but kaukwana paita interest yangu ndisvike pane zvinenge ndiri kuona zvinenge zvisiri clear kwandiri, zvekuti I cannot give a decision based on zvandatorwa tumwa nevanhu. Ndisaka mazwa wakomana wari kuti pamwe pakazoti pamwe because wari kuzviziva kuti ndakasvikapo. Ndosaka ndiri kutaura kuti uyu ndiMasiriro, uyu ndiChigomba, uyu Masiriro, uyu ndiMasiriro, uyu ndiTiriwepi, uyu ndiMasiriro. Mukona zvinhu zvatatu. Ndopandikuda chii? Ndopandikuda explanation baba. This pattern E. Yes. I'm sorry, ma'am. Yes. Ndoitwa Shepherd Parutsa. Chimiro chemamiriro akaita yadhiya. Isusu kwatakagara kwakavakwa nababa. Muganhu wanga uri pamusoro pairi mamanika. Pamusoro tichienda kuna Tiriwepi. Saka pakanetsa muganhu 1991 iri kutaurwa. 99 tiri vadiki. Chadi ndiye akauya achigadzirisa musabhuku Marwange. Tiri vadiki. Ndiye akauya achigadzirisa ubuchi akatotora ndiyo. Mira, watontaura zvinhu zvacho zvandanoda kuguswa zvacho. Wati pakanetsa mugano 1999. Chii chakanetsa? Pamugano pano chii chakanetsa? Chakanetsa yanga iri nyaya yeboundary. Saka nyaya yeboundary kunetsa kwayakaita. Boundary ani nani? Muparutsa naChigomba. Then naTiriwepi futi nani? Namuparutsa. Ndokubva kwazi chii? Shadi abva auya sabhuku Shadi Marwange. Vachibva vasvika vabva vagadzirisa chii? Vakayananisa vanhu. Pavakayananisa vanhu vabva vawirirana. Mudhara Chigomba wanga aripo mudhara Chigomba nababa vanga varipo bavatema. Pakazouya izvezvi conflict yanetsa, takadaidza sabhuku Muparutsa nasabhuku Gwenanguruwe varipo apa. Mudzimai waSachigomba akauya akati
rakidza muti yakatsetswa, imwe yacho yakazotemwa nemukomana akugara padhuze nemuyadhi macho mubaundari. Vakauya vakarakidza nekuti sabhuku parutsa vari kumirira sabhuku parutsa vari pa nevari kumirira sabhuku gwena nguruve ndo vakauya vakazvakidzwa pabva wazotanga kutera kuti umwe mugano asi takaita final decision yacho yakazoitwa nemasabhuku makutaura ndakupai simbo keninira kuti pateni iyi iri kutaura iyi mukafunga kuti umwe ndini ndiri kupenga kuti pateni iyi iri kungotaura iyi and pattern to me is not conclusive and iri kurakidza kuti pane chinhu chiri apa chiri kuitika chisiri kupera apa. There's something chiri kuitika chisiri kupera because what is happening is kuti Maisiro avharira uyu neuyu hawana expansion ba wana expand wachiende ba kana ukuina Maisiro uyu kuna Maisiro wana expanda wachienda kupi atiendi mberi kwatirwe atiendi kuseri isusu tikubvawo kuti chidzika kuenda kuna atiendi kwatirwe kuseri kwatiriwe patiendi the issue is not about kuti muri kuseri chete. The issue iri pekuti pamauya kuseri kuti muchidzika handisi mabatanidza nepasi penyu ndozvokutaura neavo kuti kwamauya kuseri kwechikomo pamauya parukanywa zvidhina apa hapasi penyu paenda extra kuita apa ndepechi ndikutaura zvaurudini isibwezvizvo ndikutaura zvauri kudini zvauri kutaura kuti no isu tiri pakati apa hatisi kudisputa kwamazodzika kuseri tiri kudisputa kuti kubva pamba pedu apa kuya kodzika pamaisa excavator hapasi penyu uyu futi ari kunoku is the same thing futi ari kuti kumwe kwese kwanena kwamaisa fence asi kwanenenyaya napo pachikomo pangu pandiri apa muzasi pechikomo apa ruperera chikomo apa ngepangu apa mauya kubatanidza pamaisa fence pamaisa gure rinotenderera fence ndo pane nyaya dzaona saka itotaura argument iri pekuti ipo papa ndo pane nyaya yapo 1 2 apa alright sabhuku izati muparusa nasabhuku azati gwenanguru uyaya unokondo sabhuku yamutete basi uyaya right awa ndo wagadzirisa nyaya yake chingana chechipiri wapedzisira kugadzirisa ndiani ndiwa imi ndi mapedzisira kugadzira ndizvo ndizvo here bamwe mugano wamakaisa imi ndeupi isiso hatina kuisa mugano ine ndinozi Victor Mwando kana musina kuisa boundary makadii takati wairi apa wiriranai nemini nenyaya yemugano kuti muno imburirana kuti nzvimbo yangu yakuganira ndikaona iri portion diki diki tikati madini kusangana pakati waibva wawirirana wanga akatoisa waya yawo nechekare wakwira kuenda wachikomba waibva wati waya yedu taakudini taakubvisa tidzikise semawirirana ataita asi still waya yacho hawana kubvisa ingori kwaenda indori imataura sabhuku imi sabhuku taura sabhuku parutsa inonzi ndezvekuchingani ndakamirira sabhuku muparutsa isu takaedza kuenzanisa nyaya yevanhu vairapa tazama kuenzanisa avo vachitaura zvavanotaura zvokuti Shadhi mari wangepo asi ava vairambawo kuti Shadhi tatisipo zvavanongotaura nhasi saka isi takazosvika pakuti nzvimbo yacho zvainenge diki tadiko tikaverenga mamitazi aripo tosangana pakati zvinodii kana kuti hatisi kuigona tinodarise tiendese kwamuzvari asi wabvunaya nepo bva wawirirana ipapo saka tazongoshamisa taakusvika kuno kwamuzvari yakaenda yakatozosvika bvangodarika kuya kuno harina saka muruti wakawirirana sei kana makati tidimbure nepakati wobva warekedza kumuvha mawaya is that an agreement
ipapo ndokwasimuchaziva kuti agreement iri bhozi patakaisa pacho pakatoiswa hoko implementation yezvakataurwa pamakati ngatitaurirana titi yakaitwa haina kuitwa waya ndiyo isina kubvisa ndoboundaries rikazingari move 4 meters ndizvo tiri tisi kukomplya nejudgment neruling yamakaita pakuenzanisa waje panomuva haina kumuva pama varuramba kumuva ndewapi wanambarusa handi kuramba hatina kuramba baba hatina kuramba chitipai reason seni kana makanzi waya kumuva tipai reason pamusoro wechangazi ndozeparusa zvakaitika ndezvekuti ingati ndisati takawirirana waya hatina kubvisa pamusana pekuti takaona kuti nyaya yakanga yatomhangarwa futi kuna muzari saka hapana zvawakaurira masana because isusu patakataura nawo patakati no chipeongoisese tibvise waya moza kubatsirana pachiwanuka kuti ukazicha chakati unodi so that tinobva muconflict mode handiti tisarambe takadai munhu akaya kunokuenzanisa yakati ano kuti zvinenge difficult contingent ati vatari dimbo ramowirirana handitika we go and do that totarisa kuti what next imimi muri kutoshuva kuti muri kuresista zvekutaurwa netraditional ini waya panonge yakamuva kana tine complain ka tapana kuti no maitiro amaita asirichi so that havafambi vachiti tine agreement yakaitwa did we have an agreement in most of the city hazvimeke sense because chinoitika kambe chekuti mukaona vanhu nyaya vakatoendesa kuna muzvari irizini yekuti makaramba zvavakataura ndosaka vari kuendesa pamuzvari ende mukaionawo kuti muzvari akuita sei akukwidza futi kunoku it means kuti aona zviri paground hazvidi hamuzoteereri handingamona nyaya ndoiri because apa pautaoze imi makazvita nini makatira kugadzisa rini muna machi sikavheta rakaenda kugreda parakaenda rini akatoenda mwedzi saka izvozvo isaini yechi concept of court hamusi kuteerera No, it's very simple, it's very clear. Maita agreement in March, yekuti fence ngaite sei, ngaimove, yellow, handiti fence haina kumuva. The next thing makutonza excavator, makutogreda permanent structure. Inini murikuona kuti chakaita kuti tirege pamusana pekuti patakaenzaniswa muganda masapo pakafamba pachiswa hoko saka hoko idzi dzakaita dzakangosiyana ne 1 meter 2 meter zvichienda dzakadaro kusvika pekugumisira pacho endi tanga tisina nguva taisa waya iyo saka urova kuti ipapo tati no isusu zvataisa waya iyi asi taakuita sei tichagadzirisa isusu hatina hedu problem nazvo toenda sei tichagadzisa waya toita sei asi nomhaisa nezvatoita sei tatomhaisa nazvo mushure mekunge taita sitaurirana nekuti inini handisi ndakanga ndadaidza chii ndakanga ndenda kudaidza masabhuku ndakanga ndadaidza masabhuku ndiani ndiye chigomba vaenda vadaidza masabhuku vataenzaniswa chii vataenzaniswa mugani kata mugani ndoitange ndaona ende munhu wese iwo ndo wataisa huko dzacho kuti paisa huko dzacho mugani saka ndikati nomugani sezvo uri hatina kuipa asi mushure mechi ndakaona manje vari kufamba chigomba nemwana wako vari kudzukura chii vari kudzukura huko unoona kuti nyaya iyi zvairi kuita kaya haigumi panapa saka ndigatingoimisa yakadaro saka wakaza excavator chingaipa excavator ndakazoisa mumashure inini patakatanga kugadzira apa takagadzira patakaita kugadzira mugano takatanga kugadzira yadinini pasati paita sei tatopedza zvemugano handina kutanga kugadzira yadinini mugano usati waiswa takatanga tawirirana mugano patatanga kuzogadzira chi yadhiya yakatocherwa nemaoko kusvika pachipa hafu saka cherwa inini ndipo ndakazotora excavator mumashure makanga matowana sakwanya ndo vakaita sei vakatouya vakatosvika ivo vakadaidza kuti panoda machinda panoda chi panoda muzvari kuti asvike pachi asvike panzvimbo aone zvii ndosaka makaona kuti inini yadaro ndokamba namisa zvakadaro ndikati ari gendisiye zvakadaro gendisiye zvakadaro but still ini nyaya yangu hamuna kuti nyaya yangu iri pekuti masabhuku auya handiti inonzi ndiyo conflict resolution ndiyo wawinga handiti wobva wasvika wobva wasiya wapa decision yekuti pane zvataona panapa the best way out of this case the issue handiti ndobvaisa chii hoko handiti asi the fun part of it now zazi kuti hoko idzodzo dzaitwa hapana hakukomplaya nehoko
munhu wese achungoita zvari kufunga kuti sei. Saka masabhuku akawingei hapana chakawingwa ndiro ndizive. Saka masabhuku imimi chamakaendera makaenda kudini? Why did you waste your time? dare racho harina kurizini yarakataura ndikutaura kuti gosika ini ndikutofunga nyaya ino kana mamakapa decision ka mukawinana maparties ari two. There was no reason for kuti nyaya yenyu escalate kukwidza kusvika kuno. Saka reason yanga hamuna kucomply. No, chakati nyaya isvike kuno is because hamuna kucomply. Why hamuna kumove? After musina kumove why muhamaenda kwesa excavator. Excavator kuisa kwatakaita mambo. Kuti excavator pakauswa nyaya kunoguna mambo kuno. Nyaya yakanga excavator takanga tataziva why yakanga itoripo. Pakaiswa nyaya kuno why yakanga yatoiswa kudhara. But agreement yanga kuti why inofana kumuvisa. Mugano pakaiswa hukoka. Isusu takati katosiya huko tikaisa waya mukati meyadimedi. Shumba kwete mukati munhu akangwara unoita mistake unoti apa takakanganisa. Don't keep on talking and talking. Uri muchindero pakakanganisika pakadini kana masabhuku aya ndo vanomirira mambo paground. Uzwa mambo ukona sabhuku ari kuuya akamirirani ukasakomplana nezvaatauraka ruti ishe namambo aona zvaari kutaura. Kana if you have an issue get back to the no ndikukoti boundary anyanya kupita mukati mutori paground because kana vapegaka masabhuku ndo anopauzwa masekena verengwa panapa. If they give you kuti unoguma panapa ndipo paunodini ndo paunoguma. You don't declare unotopiwa nditi. Saka kana sabhuku akamirira mambo auya paground ya tofana kuteerera zvataura. Ipapo ndinongoti ndakanonoka zvifunga kuti tikati patakatera sei tabvisa waya kuti tiende pazvo. Plus mabanana alikondera. Banana ndiya. Ndiya mabanana wakasima when after a judgment kana before. Mabanana ndakasima muna first week ya January. Was after judgment before. Before judgment. Before judgment. Asi pari pasha ari kuaffectwa ne judgment yako ari masabu. Izvo zviri kuita ndezvekuti pamugano tiri parodi haasi kuafectwa. Because why do kubvunza zvese ati ndo panokosonga paine nyaya ipapo. Ndo panokosonga paine nyaya ipapo yekuti kana mabanana arimo ari muconflict area anditi area yadhikirewa kuti haufani kunga urimo but munhu aita investment already kudhara yemabanana. Saka resistance imwe yakuya yaresistance yemabanana. Ndine mabanana angu adapo. Haasi kuafectwa pasina judgment. Uri munhu sabhuku kutaura tisi ndikuona kunga pari kuita kaconfusion kuita nyaya takagarira isusu semasabhuku inyaya yachigomba naparudza kwatiri wepa hatina kubira because hatisina ripoti yacho takangogumira kwachigomba tikandokwe kwatakaita. Saka imi kwachigomba kwamuri andika ndo pachikoma pane chirodhi chochi chakadai chokuti yangu 4/6 yekuda 4/4 yangu 4/6 yakatadza kukwira pa ya 4/6 ndo pati kutwara iko kwatiri weku kwacho kukatadza kukwira yangu 4/6 ikweyo ndiko ndi kutwara iko. Mugano wenyu wakakompla here nemugano. Saka avatongeki maramba kutongwa pamusoro chane pane vana vari vatotibatsirwei zvakati simbei vana avo situation yavo ka ndaona former councillor varipo vachinhano patori nerodhi yakagadzirwa nekansero patakaenda isisu tatiri kuenda kuti takasvika kuine community yakawanda sevana ava vari kutoirimba tikanyararidza vanhu varita demonstration yekuti papavharwa rodhi inobira kuenda kumavillages ari kupi ari kumhiri avototi iyi yayadhiani yayadhi yedu inobata iyo proportion inokanwa naDiriwepi naChikomba. Awanga watovhara watoti uku ndebani ndekwedu but mukatarisa muzasi muri kuperera chikomo chiya kana makasvikako pane kakondriji so karitaridza kuti kakondriji aka ndo kakudefina kakudefina kuti uku ndo kwaina roti madzikadai yobva yasvika painopinda pakati pemabanana excavator yobva yadzike yobva yatena kudai roti yobva yadai andi painotena roti kudai pasaidi pacho peroti apa
pane kondwari apa rinodaiswa rinobva raroora ende ipapo ukataisaka I'm talking of something about 5 meters pane chisambo chakabva panapa 5 meters chisiri disturbed version chiri kustretcha kubva apa kunobuda kudoro handizveri kana ndiunyepa kamutora kuti unyepa saka mukatarisa Changamire isusu tine tutarisa masituations ekuti vana Mparutsa ndazwa muri kuti machinda handiti pane zvimwe zvinhu zvatinofanira kufunda nokuti kana tiri kugarisana nevanhu tinogarisana sei because mukatarisa land iri kukanirwa is less than half a hectare yaitisa mbiri yese nemakosti ese ari kutenderera ava i less than half a hectare iruti uyu aruti handipowo pangu asi Mparutsa kana makatarisa muri kuona fenzi yakaenda kupinda kuna Ruda kuzasi uko tikaicalculate otherwise tiri kutaura nezvekuma 5 hectares dzemugova pamwe pacho chimomirai tiri kuda kuti kana tiri vana veushe tiri vana veumambo tiri vana wei pane patinofanira kuona kuti vanhu tinogaranisana nevanhu pamwe pacho hatifanira kubva tangoenda kuovharaidha nezvimwe zvinhu zvekuti nharaunda yese inenge iri kuti hakumana this is self explanatory munhu wese ari kungoona kuti asi izvi hazviiti uyu ndichigombo just 30 meters dzatorwa udzikama uyu nditiri wepi patorwa 40 meters kudaiso zvingori pachena tinoenda taendazve but zvinhu zvine zviri open makaendawo mukaexperienza tete wakaendawo akadi that's why ini ndataura kuti Changamire teteka tibatsirei chinichi chiperi ndandoda kuti wati nhanhu ndo zvandandasimbira kuti former councillor ataurewo situation yanga iri ipapa mashefu ndipei tizwi sara Changamire nindikwadza kana nakusebe chinhani pandakapuwa basa revanhu rekutungamira budiriro munzvimbo yekwedu takatora democratic system yatinoshandisa muZimbabwe yedevelopment nekuti development inotangira pavillage level apo panogadzirwa maprojects nevillage nevidiko then village assembly zvozouya kuwadiko kwandakazozvigamuchira mama ari maprojects aibva ku18 villages with priorities topatagara pasi naChangamire ini ndichitungamira wadho yangu shumba batsiriza paprioritization neward assembly tikazvisimudza zvakangodaro vataenda nazvo kukanzuru vataendesa maprojects kunyanyanya tikatarisa naye road kuroads committee kuno maroads akawanda imamutasi akaiswa ikoko ikabudirira ikoko ikaiswa kufull council ikazova resolution yakanga yamira implementation inova yakazova plowback kunzvimbo yekwedu Changamire kudzosera mitero yatinotorera vanhu tichigredha road iyoyo kanzuru haingouyi inodaidzwa nevidhiko uchireva kuti all the processes were done. Saka patakaita izvozvo kanzuru inozongoya nevashandi wakupega road maconsultations oitwa then wangoita basa. Road iyi Changamire yakasanganisira program yapresident yeemergency road rehabilitation program. Ndipo pakapinda mari yenyika Shumba pamwe chete nemutero nokuti tatakapiwa 8 kilometers pawadi yega yega tichiti ngatidilivei for the vision. So implementation was done, but however Shumba panouya development kana yanga isipo kune managadi vanhu vasingagamuchiri new development. Not tough like nokuti all the processes were done. Malagats. Aisiyaga road Shumba yakagrave. Road iri kushanda iri kuenda kupi Shumba road. Road iri kuenda kufactory yedu ya Shumba yatakaita traditional ground breaking ndiri cancel.
kutaura kuno mishina yavo shumba. Saka rodi zvikuenda kufactory. Rodi zvikuenda kukliniki yashumba yatakavaka iya polyclinic. Tiri pamwe chete naMuzvare. Saka ndiyo main road yemuward 5 inolinga ward 5 Shumba. So ndiro gutsa ruzhinji yaitaurwa nasekuru wangu kuti wakatoita zvido zvewanu ndo governance totenda Shumba. Saka road not disturb ya disturb where road pane po pandakatenera ndakubuda pane mabanana pakashikoma ndakanotenda pandakaita kandukwira mugungwa ndazodzika dai pane po rirapa neiri ripadzasi futi apa iri road yegrade because I know from my understanding road should be 15 meters from the center of the road. Totenda Shumba. It's 15 meters from the center of the road. Kuti ukasenda what 15 ndo paunozobvumidzwa kuita waya whatever iko but iyo itori kuti within road macho mekuti haisviki kana 4 meters haisviki. Shumba itori nhau yekuti development mudunhu medu ichiri kunetsa kugamuchirika kuvanhu nokuti vanhu vachine nzvimbo vachine mayadi pataigreda taigadzira plan but tichida kutodzidzisa vanhu kuti from that plan yataisa itori paground izvezvi kanzuru yoti chimuvha mameters akati kutosesekedza iyo chimuvha akati so we regularize our roads vanhu vogamuchira development ose maroads atakaisa haasi mustandard akaiswa nekanzuru taingoti tapfuurawo nepano asi taisa kupa one service but taura kuti taure nevanhu wazive kuti road inori haisiri yavo takuda distance inodikanwa so that tora maproduce vachendisa kufactory. Tatenda vamwe tichadhira nawo malaka. Right. So akamona yachibait. Nyaya iri kuchitaura zvamwe kuti tasanda zviro. Ini pamusoro imam. Issue yangu pandiri pari kutaurwa na former councillor ndepekuti pavakauya vachiti vari kuda kugreda road havana kuuya vakanakana kuita uka consultation da kupinda mukati memunda wako vanhu vakangouya vakamisa greda vakaita vamisa greda vakati isusuchi toda kuti ndo pakareruka kuti tifena kana makaona pamakadzika napo ndepamabanana mukatarisa kune road kune pane muriwo kudai so pane chimwe chakaita cheroad chaita chakadai saka izvo zvaiita ndezvekuti vanhu vaitotera pakareruka vaita sei vachitema miti vachiita sei vachigreda chitera mashure but risati radaro uyawo vakandifonera vakati munda mako makuita sei munda mako makuda kupinda grade saka pane chinhanho kanzira kuda kuita sei ada kupinda saka ndibva ndatora foni vandasema ndamufonera ndikaita almost 30 minutes ndikati zuku dai wangu wamira imwewo kuita sei kugreda taonesana kuti inini boundary zvazvinoita ndezvekuti kune vavakidzani vangu varipo hazviri kugona kuti road iende nepakati pemunda asi zvinogona kuda kuti titaurirane nevamwe vavakidzani toona kuti road inogona kuenda nepapi kuti road igenda nepakati peyani saka uyu akaita ndakaita almost 30 minutes ndichase ndichitaura naye kusvika azotaura kuti inini ndoita zviro zvavanhu ndopaangaita kuti paangapitora kupanga saka uya mparusa vachibvoita sei vachibva vaenda kuna Muzvare vabva vasvika kunomutaurira Muzvare kuti Muzvare ona nyaya iripo panapa ndeyekuti sari pane chinhanho akuda kupinza greda pai mukati meyadhi mwana wangu saka ivo havana chavakaita sevakapindura saka kusvika greda varamuri pagreda yadhi yesi vakaita sevakapinda ndosaka mukaona road iya iri pane road iya iri saka inini zviri wrong for the record asi sari kana chinhanho cancel for the road has been ungatoita mbiri ikatendera chinhanho akaisa road aitungamira asi cancel yakumisa road kansila ndiye akanga aripo that is wrong iwewe zvawaifana kuita kana wanga usikawirana waifana kuenda kukanzo wona CEO kuti CEO aigoti neissue neroad iyi iri kupinda nepashi nenomudamama then kanzo ndiyo yairizobva nyaya yayo nakanzera wayo because kanzera uyu mukuru wemakanzera kukanzo ndiye kanzo chairman makanzera yese ari mukanzo asi mukuru wavo ndiani kanzo chairman zvese zvanenge achiita kanzera ari kwaari chinonopinda chinoenda kufull council anditi kana chaenda kufull council oitwa resolution yekuti can that thing proceed or not saka full council ikati proceed hapana rimwe munhu achadii achaistop
anzo saka kana iri issue yakaitika iyo yes kana pakakanganisika pakaita sei pakakanganisika asi back to our story nyaya yedu haisi yerodi nyaya yedu ndeyekuti pakatopinda neparodi ipapo ngepari parodi papa nemukunda mako tichipedze nyaya tikatora nguva masamukusunga pane imwe futi iri pane kusemuwano pane mhuri yekwamparutsa yaishe mparutsa uyo vakuine nguva futi saka papaine futi machallenges vanofanira kunge vari panapa ndo kwazvakatangira kwazvazopedzisira kwaane maconflicts saka I think mukabata zvese Adada ndiana wewe. Wewe mama. Even to what I want to even tell you, even Usoro. Ini nditoda kutimira fence. Ibeka chimbi. Ndiri wetu. Mati fence kudi toilet. Ndipo pakutaura nedemarcation yawakaita yekutanga. Pendatanga kuenda kwandazi yandidaidza. Wakanga wakaita barbed wire. Pazoya wakomana wakatumwa ndimi panga pane security fence. Saka pane waya mbiri dzawakafenza mayard end. Road handina kutombovhara nasi papa pane gate nekutovhara kudai. Iro wakaisa vanhu vako. Havachavambikiwa. Pakazobvutswa wekansuro vanhu vazochema waenda kwamuzvare wobva waenda kumapurisa mapurisa obva azotoendai kukansuro kwadc koke ndiyo yakazouya ikavavhurisa gate vachibva vanzi po iri ngaribve nhasi dhati po riripo pauya futi wakomana wenyu mambo wakati dhati po iri ngaridini ngaribve ari nhasi po riripo hawana kubvisa vanhu vavo ende watochera dhemu munda medu isusu hameno kuti rakabodzama sei rikawakwa 9 inch o nezvidhina zviya zvekutenga kwete zviri zvekutsika nemataka mumunda medu isusu taura mbuya taura di mbuya taura sunga taura kana ugara kana zvinesa garai kana zvinesa garai mukadzi vaishiye varivamupatsa saka ndauya nenyaya yemunda amene nimuparusa vaiti mwana wangu usarini mukomana arui anzi hakuna munda ndewangu takapiwa nababa mudiki wavo nababa mukuru pasati baba mukuru aidaro ndiani ava amenyina vaitoramidza mwana wangu kurima munda anzi hauna munda ndewangu dambo iri kuchiya kumusha 1988 takauya musi wa 4 April 1988 kasvokogara madhora kwauna naba mudiki vanhu vachigadzirira kutenga mombe chichihuku kuti vanhu vagozodya16 September 1988 ndo vakagadzwa muparutsa Olive mambo mutasa akauya tsamanga simbi chikomba mba matakati makabikwa sadza renjera rezviyo zvisinga hazvipamurwa hazvikangwe inonzi mandwe mbuya mai Richard muparutsa ndo vakabiwa sadza racho nemuriwo wacho tichiswa mundiro yekuti nyamabuya ndataura vanhu mukomana ari nauye varipo
Ndio kana mzorima yo. Wakana mzorima nani? Na Messi. Messi losumbe. Zitana. Roni Paruta. Roni. Uy, kama kana mzorima usimurima mdogo. Wati wakauya 1988 Makamurambidza munda wedu maziri munda wataka pamberi pamwari munda takapiwa ndisekuru Simon wamambuyawa wakanga vari Harare vanogura kunotsingwandi hazvina musha mambo hazvina musha chokwadi hazvina musha. No, izwai maiwari muzvati maiwari ndeuti uyu ndiye angarisho murume wake ndiye angarishira iwe ndiwe wamaigara imi kwena nguro ndopavaigara sekuru akabara tezvo raungu munda iwoyo ndowavairi izunde ragwena nguro kana pavakanga vari kune kumishando kudzimba dzacho dzichiripo dzematopo avaigara dzakatorwanani mati minde kumago matombo agwena ngure ndopatakasvikogariswa isisi tabva ndopaakugara ishe izvozvi pamatongo parugara pane mwana ndiye mwana ari munda ndokwakapinda yacho iri kupi munda wacho idambo riri pazasi pedzimba ndiro aizosa kusarima ndotonzi namainini harizireni because ini kuzwa kwandaita maisiriro vachitaura maisiriro wati maigara kumachinda iye maisiriro mati maigara kumachinda kumachinda ndikandokumusoro kuchinga ndichirima kudambo uchidzika ndidzika kurima saka ndakati bheta ndidzike ndogare kudambo ndiko padhuze kuti nditakure nemadhongi magwere kuendesa ndandisina munda kumusoro minda yangu ndiyo iyo iri kutomakabva kumachinda kunani mati kune wakomana wababa mukuru baba mukuru mukoma wababa vanogara ipapo wapi ukubharana avo wakapiwa mugura rachimbo kuzi wagare munda wakapiwa ndise tete chekuwaya uri kutara ishe wakapiwa ndiani ndiishe chekuwaya matsamba ndinawaya andakabva nawo koti olive wakazopinda chekuwaya pasisina anga achipo yakatongwa kovidzwa street ikapera pakanaka saka gare ibhizinesa wadzinewesavanokwanisa mugare mega mapasa aiwa munda ngee ivakaireka gare mega matamba akanyorwa mishonga kuna Roni Muparutsa ndakakudaidza uye kunosondera pera musi wesitatu kuti tigadzise nyaya yemugano namaisiriro sanyamudana chimbo asi hauna kuda kuuya nokudaro ndanyora tsamba kuti usiyane neminda yavanhu iyo uri kuti ndeyako mboo dziripo dzinozova kuti pakagadzwa baba wako wakapiwa munda wake kwaruda ndiishe muzvare uyo wawe kugovera vanhu kuti varime havo ndiwo munda wako chaiwo ndatenda Edmund Muparutsa musi wa 23 September 2016 tobva tauya musi wa 10 October 2024 Eunice Mary Muparutsa residing at Mapesa village Ward 5 Muparutsa do hereby solemnly and sincerely swear or declare the following. This serves to cancel the previous judgment of Tracy Muparutsa, Dennis Chimbo, Peter Nyamuba, all versus Roni Muparutsa, who claimed the land was theirs, which was not so. That judgment was reached through false information
given by my former secretary Shida Nyando, who fraudulently used my date stamp, and forged my signature. Sheila Nyandoro was convicted because of fraud cases and arraigned in the Mutasa Magistrate Court for trials, but she absconded on the day of judgment. By then, she is on the run. Roni Mparuta is a biological son of Chiponi Dapi Mparuta. The rightful owner of the land is Chiponi Dapi Daipi Mparuta, the widow of the late headman Oliver Mparuta, who was rightfully allocated after his installation. I make the above statement believing the same to be true. Signed, E. Mparuta, 10 October 2024. So what does this mean? It means Udimundandewani. That's number one. It means Udimundandewani. To Matazika, Mparuta, and Roni Kwakwa Major Street. Tichiti muzvaro akazoti ndakansula affidavit because ndakapiwa nje false information. Asi that false information judgment yemakapa iyoyo yanga yaseenzeswa namai Cyril kuenda kupi, kuenda kwaMajor Street kuti anowane interdict. Right. Year 2024 and this. So it means that whereupon perusal of the documents filed with the record and hearing the parties, the following order is given. The interdict order granted under case number CG24 of 20 by Mutasa Magistrate Court B and hereby rescinded. Mazwa kuti judgment yakapiwa interdict yakanga yagrandwa naMajor Street musi that's 2020 of 20 or 24 of 20 anditi yakabva yazokanzurwa futi. Anditi. So which means, what does it mean? It means kuti kana yakakanzwa interdict munda ndewaroni. Ini ndikuerenga zvimbavhi. Ndikuerenga zvimbavhi. Ndima ndipakapiwa. By OC4 yali ya Chipo ndiani Chipo Daipi versus Tracy Mparuta nechi anditi result angere yabengazi andikwanisi kuchinja zvakataurwa naMajor Street and yakauya kuva 26/10/2023 zvakataurwa naMajor Street muchizvitondera zvazviri kutini.
session I 2024. Right. So what it means, anything that was done before 2024, zvakachinjwa ipapo. In the current position, iripo ndeyekuti munhu ndewani. All these judgments will overturn this session. Yes. Mimi ndofunga pane issue yemunda uri kutaurwa uri kwana ikiwa muti wejudgment. Munda uyu una nyamba una chimba na mpaka ndio une dispute imechete tinambofambira tikanoona na watu committee. Yo ndio mamira yakaita. Katika ike according to my papers paruzi Tracy versus Ronnie. Yes. So I used to do Tracy versus Ronnie. So as far as Tracy and Ronnie are concerned, the issue yakasetwa na Major Street. Major Street akati munda ndewani ndewani. Because after amopa the initial order, yekuti ndewani ndewa Tracy based on judgment yakanga nani na mzali. And mujare pakazonyora affidavit yekuti no, I was misled when I made this judgment. That year in the vice of Major Street. In Major Street, no vital rescind the decision yakanga yakapa interdict. Kuti ndo vazo kuzokera kuti kupi mundandewani. Ikapaka ndo pataka gumira tichikumbira kuti shemzvarenga waite senga wawe. Kuti pekutanga vakanga vanyora affidavit. Vachinyora vachita sei vachinyora tutori kurugona kwa Major Street. Batiti kutaura isusu ivo vakazonyora kuti neroko rwavo futi zvakare vakuita sei vakuti no ini ndakanganganiswa nekuti pakati pafraud affidavit yakaenda ndio affidavit yakaenda futi kukoti the same saka that fraud yaichiri kutaurwa manje yatizoti isusu fraud yaichiri kudanza pakati fraud iripo bamba wakatinyorera ndishe fraud yataurwa werenga tsabe iruti chi what was the reason for cancellation? Kutoverenga kupedza nguva changa akandi na secretary wangu ainzi Sicilian Shila Nyandoro akatotiza Shila Nyandoro anditi wakanga achishandisa stembi yangu achiita madecisions andisina kuita bainini achidhinda musi yazodaidzwa kukoti kuti auye azvidini azvidefende nenyaya dzimwe dzadziripo Shila haana kuzouya ndokubva atiza up to today. Wakanyora affidavit mako ndiyo zvino wakanyora affidavit. Ndio wakanyora affidavit. Yekutanga ndiyo wakanyora. Yekutanga haisi affidavit ba. Iyo itsamba yawakatinyorera tiri 3. Kutuzai. This is site 1. Tsamba yakanyorwa naMuzari. Kuruzwa. Tsamba yakanyorwa naMuzari ndeyekutanga. Haisi affidavit ba. Itsamba. Munuzwa. Chakazonyora kechi2 ndiyo affidavit yakataura kuti no inini zvandandakataura ndezvandakataura kuti handizvo because ndakanga ndazotandapiwa information iri chii and ndopasina nenyaya dzani dzashira nechi ndiyo yazotowana Major Street yaishandiswa kuti no saka decision yatakapa yekugiranda mai Tracy Mparutsa kuti wanhu asvike access and everything kumunda uyu tabva tairivhesa futi munda wawani ndewani saka apana chimbori yamisba right muzara choripo muzare Vaisiriro aibata bhuku murume wakari kurwara saka I'm not wrong kuti wanga waine connection iri very strong. I don't know kuti ningati who corrupted you. She could have corrupted my Sheila. Kana kuti Sheila should have corrupted you. Waishanda wese hand in hand. Tine mawitnesses. Tracy aitara kuti Sheila tsvaga land. Ini ndinotsvaga macustomers. Achizika Tracy ari kufonera Sheila kuti shumba meaning inini akuda kususpecta something. Usasaunze vanhu kuti watore mari kuno wandiunzire mari kuno yawaende pagravel.
coming from Tracy. Big friends. Kune vanhu vari kugara kwavakapinzwa ndiTracy naShida. And I'm sorry kuti Shida wacho usiku kwenda kupiwa judgment akabva abusconda. Akauya akurwara, she is no more. She's about 3 months now. Akabuya because of that. My city. Kutora time kotaita kweso. Handi kwekuti azitakuda kuti tikunakiwa nenyaya. Aiwa. Tora tibve naye kubi. Kwayakatangira tofamba naye handiti tobataura kuti zvipatari ndo pane chima. Ndo pane nyaya. There are 3 families. Chigomba, Mparutsa, nani? Tiriwepi. My families ese ari muland dispute nechi na Tracy Mparutsa. Ende zvatakuita izvozvo izvo taakuchiti inini ndakasvika ndikapaona, and the setup iripo haina order, it's haphazard. And the fact yekuti the setup is haphazard ndiyo sign yekuti kana kunozi nyangwe ari mudhumeni kana chiya akaikupa munhu iwavo hapana kupiwa namudhumeni, because ini kuziva kwandoita ndepekuti mademarcations eland kuvanhu vatema pamadhumeni aishanda nguva yavarungu handiti panoshandiswa chimbuya kana kuti chirongwa kana kuti condo region. Ukaenda kwa DC uine condo number wanokupa condo kuti condo number iri ndere kuvillage kwakati ndera nini. Ende chimwe futi chiripo ndechekuti vanhu vakawanda unoti haunharo vachita nharo but ndipo munozongobatwa kachitosikei. Ukaona condo rako ururwisana nemunhu, ukaona uchiti condo riri kumusoro kwemunda handi rako ndere munhu wauri kurwisana naye, rako ndere kudzasi kwemunda, it means simply means munda wose wako. Mazwede ndati kana ukaona muri kukwidzana munda nemunhu, iwe uchiti condo riri kuseri kwemunda nderako, asi riri kumusoro kwemunda handi rako, chibva watoziva kuti munda wose wani. Because chinotanga before munda ikondo. Kondo ndo rinoshanda seboundary reminda yewanhu. And the purpose yekondo kuti riiswe kumusoro kwemunda wemunhu ndeyekuti mvura isaflow kupinda mumunda, storm drain. Handiti saka ukaona storm drain kuzasi kwako usanetseka kuti munda wose wako. You can argue uchisvika kuargue but munda wose wako. Panotangira storm drain ndako ndo panotangira munda wani. It's this very simple. Saka in this case storm drain iri paroad iri kutasi. So it means kana totora nenyaya yekuti wana Mparutsa vari kurima apa vari kufenza land yavo chaiyo kutangira pastorm drain ichidzika kupi. Iyi land iri kumusoro kunosvika pai padzimba dzevanhu aisi yavo. And two, looking at the size of the land iri involved, we are talking of side of Babashkoma. It's about 20 by 30 this side, 20 by 30. Then the other side is literally almost 30 by banana. How many lines? That's 1, 2, 3. That's line number 4. Manganima banana, that's 1, 2, 3, 4, 5. That's about 8 per line. Then you see the land you put on this. It's not land you put on 10 years. Chiri important is let's go and sit down. Totaura say one wagarisana. To garisana zvakadi zvakanaka. Munhu wana chake chanofanira kunge achiwana. Chisiri chako wodi
titezaniti saka masabhuku kuchibva panapa chiendai sekuita kwamakanga makaita sei kwamakaita ishe anzani muzvare muva matuma chii munhu wenyu anoite zvadoda kuti vaite nemasabhuku ndati ndikuda munhu wamunosekenda kumachii kumasabhuku kuti waende paminda iyi wanoite zvadoda kuti waite paminda papi ipapo masabhuku aya rikusunga right masabhuku imimi chadoda kuti muende kuita go back panzvimbo ipapo muno implement zvatodi endai muise mapegi panofanira kugumira maisiriro ndipo panofanira kutangira tiriwepi ndipo panofanira kutangirani chikomo moita make sure kuti fence yabva pairi iende yanofanira kuenda zvakanaka ndizvo here tiite here tiri ipapo mambo kusaidi kwedu kutore nedambudziko kumberi nekuti vakachera dhemu no kana dhemu rakacherwa muarea musiri mavo asirawo munofa saka takauya kuno mambo wana vachadiki nawo baba vanonetsa akamazambia chiendai wakomana muite chii chiendai wakomana muite chii muite basa rada kuti muite sei muise kana zvamaya ndakuti moite mukatadza kuzviita imimi ndakutongai nenyaya yedisubordination mumasabhuku ndana kuita zvada kuti muite then wanenge wasina kuteerera zvatati muende kunoita izvozvo yacontempt of court totangira papi good day ladies and gentlemen ade kumba toite